Let's have an association. But the association actually they should be willing buyer, willing seller. Because don't force them. What I went through, this is what I went through na Fred Zinda and we went back and forth in emails. Respect it now, but everything some newspaper is negative against Zim Danso. Why? Are you against backyard? Are you against backyard studios or are you against drugs? Who's in Swiss? Meeting na talking vibes na kwa isusa no tisire chipakadaro. Vanhu vanokwanisa mobilize my youth acho because pioneers dance one they must be consulted. Doma founders. It is on dance from Zimbabwe Indian. It is you know. Where is the dance one talking about? My manje akusisina ba. Bayasiya le madanza acho bakeze. Bakazira kuphi? Baziya. Yangufanana ni. Kule ma God brother man. Yawanite mawadzi. Mawadzi varungopona varikuimba. Vanhu vanoridza madisco acho, vanoridza music yacho. Hatikumboreko kuna izvo. Asi vanhu varikuridza music ngavapiwo mawadzi acho. In other words belongs to say. If such kind of things. That's competition. Hakuna kanonzi DJ kana sound system. Saka zvikureva kuti music yacho kuridzwa nani? Ikuridzwa kupi? Saka hapana. But you can only air visa. Chiri kumashure. To the registered board. Awa isusu tikuda air visa izvozvi nawo. Bozi uri kuona chii chiri kunetsa? Vanhu ava vanoona ma-awards achiitwa nditi. Vanofunga kuti ma-awards ari kuitwa zviri correct. It's not. Hazvisi correct. Because when they talk of Zimbabwe Dancehall Awards, there cannot be a judge who is better than Minox and says Dance. Because these are my pioneers. We know what is dancehall music. And it ungohukura aiwa unoziva kuti munhu wedhansi isindozi anatenda ega muri unomisira ridhimu yaasikazive obva atorova ana Alan Rax nana Major Ephraim tendera nekuseva. But in short, we have to consider the artists because we are the problem. That's how we have to try very hard to hammer hard on them, on the artists. Let us focus on the artists because we are talking about. But my artists acho manje ukona problem kuita ma-artist. Ma-artist ava kuita zverigin. Kuti inini ndobva kurugare, ndobva kumbare, ndobva kudziva rasekwa. Ona zvakarambwa na chairman. Chairman, pane ma-artist ese chairman haana problem. But ese ma-artist ese muZimbabwe. Chairman haana problem. Killer T haana problem. Because Killer T anouya ari sober. Achiita zvinhu zvake. Kubata miro. But apana vese ava. Anoti hai inini kana show iri yekumbare mofanira kundipa mari yakati. Kana iri kuKambuzuma mofanira kundipa mari yakati. Kumbare kwacho handiri kuona soda do. Yekudzitemana kuti anda mari vachiri vana vadiki vanoda kuti vatanga vakura vazotaura kuti kana vakura because I can tell you mark my words, next 2 years there will be no talking vibes. No talking vibes. Talent your waste. Zvinhu zvekusaidi kusenge kwemari wewe ndeida ngoti munhu amboitawo show wani amutimboona kuti anopa vanhu mari yaari kutaura aiwa mari yaari kuda yake makosi ake anozokera uzobhadhara vanhu obhadhara vanhu yaari kuda omboibhadhara omwe munhu nene harsh economic environment yatikunarama even mabig guys like Oliver anostruggle kuti azadze Sheraton kuti vandoridza nemama-artist. $5 is a lot of money. Charge unge unopenga kudaro. Wakura music yako yakaita sei?
Because can talk measure music to measure my international standards. We were fortunate in Zimbabwe to go on my international artists like Pink and Maxi Priest. And a Greek rising, and you before. I want a quality entertainment. You go to your PA Yakatagua isn't that wicked. Not only who is a box and he paid the wisdom. No one international show. No one red young my house. And did Wakato Kun when a sound system young Mumba? Can I go back for Christmas? But then you say, we produce a good watch me. I think I'm going to go in the but without a man, I was very disappointed in them. Those are not artists. Then I was sound my promoters UK. Ukona ma-promoters eku-UK ari kunyembera futi wapana. Ukona why ndikuti ma-promoters eku-UK ari kunyembera wapana. Anonzwa 2-3 masongs anonakidza nditika. Munhu yambana anopanga akuzikanwa sereki. Waiziya. Saka ku-UK unoziva kune vamwe vanhu vasingakwanisa kudzoka kuno. Vasina kana mapapers and what not. Anenge ada kudya mari. Saka artist akaenda kanoridza. Ukunzwa anoitika. Akanoridza kushow ikoko anofunga kuti ari kudiwa serasazoti no. It's a gathering, it's a meeting. These people are coming from all over UK. Kuti sangane maZimbabwean community. Hafi vanhu vanopinda mashows aya. Vanoenda kunonwa wawa. Because ku-UK kune British 100. Kune American kune ma hit radio stations akawanda. Akambopinda kana pa 100 yacho hana. But unotozika mose. Hausi kuqualify. Kana eAfrica ariko minozana zeku. Awukwani baba kuti unogona chicha. I don't know whether to vibes akambopinda ma ene kuma charts. Anopinda ku? But then akura papi minoz. Artist usaromboita big sound. Auna big sound kana droplet. Droplet artist wedance okupi. Asadamboita kana show ari 1. Azimari dzedze ngavasachacha kuti mabhodhi eburunguru varoda because achaje mari if dance of fun kana ndiri dance of fun ndikati ndaenda show atoki vibes ndoda kunzwa music 3 hours non stop ye music yake just 3 songs ndobuda ndopata mari yangu izo ndozga mari yangu izo you can't last a session yo. Just one song, man. Yo, Jumogaita ana culture TV last 8 hours. Pungwe, kutopeza vakuzotinga na pepe. Vachimba. Vachimba chete vachingorama kuti rama zvingobva. Zvisina kunyorwa aka. Kubva musoro. Yeah. Artist kwete zana. Culture TV. But maita bobo isa. Vatsiudze. Think about that also. Don't listen to what that is because they don't know they are ignorant. Let us we'll deal with those who want to be our members. Ngareke ronyepero nzim dance yakumberi. Vachine basa hobo. We haven't started yet because tiri kuma American church nema British church. Tiri boys maita bo. Maita bo makuvanyanyira. Makuvanyanyira maita bo. Boys maita bo. Because they claim to be dance masters. Vachazopedzisa. Part 2 is coming. Yes, coming. Havasitombodywa kana mari nemaroyalties eparedhiyo. Kungorohwa paredhiyo. Ongobva mustudio akutombozwa rekodhiyo ichakupa mari sei? Tokupa mari wakuchaja akutombozwa kuti akaita mari producer anenge akapfeka mapatapata. Havasati kupinda madhiyu nemarecord companies. Havasati apano. Havasati. Boys maita bo. Sharp.